Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Pane maceleb akabuda offside nezuro. Pane maceleb akabuda offside nezuro. Timu yangu ndeipi? Mukuita sei? Zviri kupisa naSkimbo. Haa, mukomana aripo. Zvoti zvikupisa mukutozvida zvekudaro, but haa, zvamanje manje tambochimbonochaiwa mukomana chi arimo muposition, saka tauda kuchanga kuita zvinhu. Pamba pakashata, timu yangu. Haa, unongoziva zvinoitika mulife, unenge wakatsongwa tsongwa chidai, but still ndaona timu yangu mamuchintsvaga, muchindiita zvisingaiti. Saka mukomana dzoka apo position. Mwari vakazogotipa nyasha dzakaburuka, saka vachakuita panapa totichi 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 pane pandikukudai imimi manje mumbonditaurira kuti munyatsoda zvekupisa zvipi zvacho. Ndichasva kuita sekupakurai apa, ndangobudikira kuti ndingokuratidze kuti mukomana chi aiwa bo alive, zvinhu zvese zviri correct, zvakarongeka. Saka toda kuti mucomment section muko mutitaurire kuti chokupai zvipi zvacho zviri kupisa chaizvo chaizvo, todzifambira nyaya dzacho, handiti? Saka ndoda kuti timu yangu yese inomborovera majiri chichichichi maadverts, tichangise tichi tichangise basa. Mungonibata, namba munodziziva, dziripo pascreen. Saka toti shift apa nai director wangu. Apa imbodza vanoti wanga uripi, uchiita nezvei? Nandiripo, ndiripo, ndakatsomwa tsomwa, ndiri pasengeza pachitungwiza pangu pavava. Saka ndadzoka, ndadzoka. Let's work, tiite basa. Saka toda kugadzira imwe episode yatinge takuchipakurira zvekupisa. Saka da kuti mucomment section, zvandikusimbisai, mucomment section munditaurire kuti mukuda nyaya dzipi, dzani wacho, ndobva ndangodzifambira, ndobva ndapedza nemi. Ziso regondo riripo, rabudikira, saka let's do it. Hapana chekumirira, no time to wait, dzisingadhibhe ka. Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Pane maceleb akabuda offside nezuro. Pane maceleb akabuda offside nezuro.